Timbotaura nenyaya dziri kupisa mumastreets. Nai zvine basa rei vanhu vakawanana, murume nemukadzi, mudzimai akanga ari mudiki, akanga ari muhombe, murume ari mudiki pamakore, asi vachidanana zvavo. Zvine problem yechi? Kutaura chokwadi inini zvinondinetsa, and sometimes it pains me ndichinzwa madzimai achitukwa kunzi hei wakaroora zichembere, hei wakaroora mai wako because wakaroora mudzimai ari older than you. Yeah. It pains me a lot, but I think for starters I would say kuti chinotanga kubvunzwa kuti nei vanhu vachimboroorana in the first place. Yeah. I would say kuti chinoita kuti vanhu varoorane rudo, love, attraction. Yeah, nekunzwisisana. Saka who I get attracted to has nothing to do with the broader society. It's my personal choice. But I also want to say kuti zvinhu izvozvo zvekuroorana zvinosiyana from one generation to the other. Haungatori zvinhu zvakaitika munguva yana Abraham, munguva yana Jacob, woti zvinhu izvozvo, that standard ndo inofanira kunge ichiapply even today. Because zvimwe zvacho zvaitwa nana Adam, nana Abraham, nana Jacob, it was in today's life, it's pure rape. Zvimwe zvacho yanga iri musengabere chaiwo chaiwo. If you do that today, trust me, you'll end up in prison. Of course. Rega ndikutaurire example yezvandiri kutaura izvi. Jacob anga ine wakadzi 2 wanga vari formal. But wakadzi 2 iwawo Leah naRachel wanga ine maslaves avo. Rachel aita kuslave yake Canada, nhasi ndonorara naJacob mumba. Ugoita mwana, asi mwana wacho kana umuita asiri mwana wako, mwana wangu. Saka those 2 slaves were never recorded as my wives are Jacob. They were my slaves are Leah and my slaves are Rachel. Saka you'd see kuti now when you get married according to the laws of the country, according to the constitution. And Romans 13 inobva yakutaurira kuti let everyone be subject to the government of that country at that particular time. Saka hurumende yega neimwe constitution inoramba ichichinja with time. But at any point in time you have to abide by the laws of that country. Absolutely, yeah. Saka kana hurumende ichibvumidza kuti munhu kana ane 18 years can make a decision, and if they decide to marry, Bible rinobva rataura kuti what God has joined together, not let no one separate. Yeah. Asi unobva waona vamwe vanhu vachitaura kuti mubhaibheri imomo toda kutsvaga mavhesi anoita kuti museparate. Handi kungoti tinotsvaga zvinoenderana naagenda yatinenge tinoda kupusha, the narrative that we want to put out there. Exactly. Because munhu wawada unotonzwa kunzi hanzi uyu wawaroora ndimai wako ichembere. Asi the same people will never tell you kuti uri mukadzi ukaroorwa nemurume ari 20 years older than you, waroorwa nababa wako. It's normal. Shouldn't be. Ndo paunoona kuti tiri in a serious patriarchal society. Pfungwa dzedu dzakachati dzokerere kumashure chaizvo. We think kuti murume akaroora mukadzi ari older than him, aroora mai wake. Asi mukadzi akaita the same thing, kuroorwa nemurume ari 20 years older than her, it's fine. Handi problem yekuti tichiri kungofunga kuti marriage inofanira kubenefita varume at the expense of women. I think we'll talk about this in greater detail perhaps when we have a live show so that people can get to understand some of these things. But it pains my heart, honestly. Yeah, women are always looked down upon and blamed for so many things. Thank you.